Nyaya dzouroi dziri kuendera mberi zvakanyanyisa. Kumwe kunyangara kumeso, kumwe kunaka kumeso, but Mwari asikadenga nenyika akasika munhu mufananidzo wake. Hatidi kungotaurana neye kuti munhu muroi nokuona musina kumuona kuti muroi. Panzwisise ipapa. Ende mweya iyi haisi yese mweya inobva kuna Mwari inotaura chokwadi. Imwe ndeye kunyepa, imwe ndeye kurotomoka. Saka zvongoti kana zviunanga hwamunoita mumwe ndiwo wokunyepa wokunanga mumwe munhu asina mhosva nokuona kunyangarirwa nomunhu muroi kwete kunzwisisa neipa. Tiri kunzwisisa. Ndoda vanhu vanoita zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura asi chakanaka kuita zvakanaka. Munhu wese ziva paunofamba nopanenge pano murayiro wako kuti zvandiri zvindakutadzira mabi ako. Chakanaka panyika kurarama zvakanaka kuita rudo. Rudo ndiro runoita kuti rusakuisei mumhosva. Toenda tinonyaya dzatinotonga apo tinogona kudzitonga nyaya chinoti nyaya iri papo. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, atano vatu achipomba musi wedhomhombo musi upi? Wo, unonoka chete kubatwa imese munopomba ini. Unzwa? Unonoka chete. Unogona kupfeka magirazi ukavhara kumese kuti usaonekwe, but musi unobatwa chete unotoonekwa kuti magirazi wakapfeka chi? Magirazi. Saka kunonoka chete. Muri kunyatsonzwisisa? Muri kunyatsonzwisisa? Andisai magirazi kaya kuna kutaura vanogara. Mundareka hamusimo kuzosuwa. Vangu vachipopota kuti mambo vanonoka sei ndati nomusangano wana chinzuro anani. Ana Mujibha nana Chigwindo vanga vanozvanga vachikumbira kuna mambo. Saka ndinombotedzera kuti ndinenge ndirimo munyika ndinotonga. Saka ndechiti kana vana vaya vachikumbira zvavanoda ndovanonge ndichitaura navo. Saka mambo haanzi anono asi kuno vanogona kufonera mambo kwete mese. Kwazoti anonoka kudarika ono usingadekarega kuenda kano panopa ndinotonga kana nditonge kudenga kana ndotonga pasi pezuva. Handingataure zvekudenga kwandisati ndaenda asi ndotaura zvepanyika ino vapenyu tiri papi tiri para. Right ndipenya yatona. Vai mambo kuti fambe nadzo fambai nadzo vanotonga. Makasa. Makasa ID number 11 stroke 071 939 Q45 Simba 68 stroke 08 10 69 018. Buya buda tenza nisone dale uye ndoda kuziva chokushughulikia uri munhu.
tifambei nadzo. Nani Charity? Nabo. Amaya Charity muri padhuze. Mutere nyaya yemwana. Wana nechivo. Ndade. Wana wega. Raitera nyaya yemwana. Yaitsara ngura itizazwe mumwenyu. Pamusoro ichanga. Nindira kubatsirwa pamurume wangu. Magariro atinoita pamba anondishungurudza zvakanyanya. Ini ndiri murwere womwoyo. Ndinodonha. Vanhu vangu havasi kuenda kuchikoro. Murume wangu haagari pamba. Ndinoshanda gore negore chandinowana hapana. Ari pakundishungurudza achietedzwa nezuva nekundirowa. Saka ndati mundibatsirewo ipapo. Wanyatsopedza kutaura. Wozi ukasapedza paanotanga kuporomoka. Atara nyaya kushungurudzwa. Dai manyatsotsarangura ndishungurudza. Ndishungurudza anoya achindirowa pamba. Anotora zvinhu zvangu zvifamba zvandinoenda ashanda zvandarima. Achitora achitengesa achienda kuvakadzi achidya mari yangu. Chandatsvaga chese ndichitsvagira vana anotora achinoita zvaanoda. Ukakwanisawo kuda kumubvunza kuti ko zvinozviitirei ane mashoko anotaura pamusoro pangu. Kupapo mwana muno ya this time nguva ino nemuchibva kupi anotaura kuti jaira urombe murume wako kana ndiri rombe jaira. Kana akanorara kumahure anotaura kuti iwewe nyangwe ndibva unorara nehure ndofanirwa kurara newe panguva yandiri kubva kuhureko. Iye zvino vatova ne2 months havagari pamba havadyi chikafu changu. Vanogara kusaiti. Ndizvo ndinoda kubatsira. Wazvinzwa kai? Ngezvo. Ndazvinzwa. Pamusoro. Ndingangoti zvekutaura ndichitanga ndambopindura zvavataura. Zvauri kuti ini vana vangu vazoenda kuchikoro. Ndina mwana asiri kuenda kuchikoro. Kumarisiti ndinaye akabhadhara kuchikoro. Mumwe wacho akatopedza kunyora grade 7. Mumwe wacho izvozvi anotogara namwe kuenda kuchikoro. Vamwe vacho atogara navo vaviri vanotoenda kuchikoro. Zvekuti ini ndinotora zvinhu pamba zvavashanda ndichienda kunotengesa ndichiita zvandiri. Handina nachinhuwani. Ndinotori nomuvhana wavo wandikavarora vainaye mwana wavo. Ndinotogara naye. Kana ava vakatotorwa nana atezvara vachitonziri chatombena navo kumba pamwe. Muvhana iye nditori naye pamwe. Uyu ndakanzi nanambuya handifana kumutuka, handifana kumurova nenyaya yekuti nenyaya yekuti murwere. Saka nenyaya yekuti ndakanzi handifana kuvatuka nokuvarova. Zvavanozondiita zvacho zvinhu zvacho zvinosvika pakundirwadza. Shuwa ini girlfriend ndaanaro pamba. Pari zvino pastage yegirlfriend ratodarika gozi ndakatorora. Nenyaya yekuti adzimai vangu ndane nguva vasingandipe bonde. Ndinorara mubhedhuru navanhu vairara pasi. Zvimwedzi vataura ika vakazosvika kudedzwa mumwe munhu panext kuti ndoda kupawo murume gupuro ini handichada ndakabvira kanzisana. Vakatombotaura nawo yaunzai musadaro akati hachada. Kusvikira vatotama mubhedhuru memuye vatoenda kunorara mukicheni. Ini ndakasara ndiri ndega mubhedhuru. Ndakabva ndawana mukana semunhu ndichiri kukura ndiwo munhukadzi. Ndakabva ndati mukadzi ndakamuendera kuti ndimupenzveredze anosvika pakutondirwisa. Saka bonde rokuwisana harinakidzi. Vandaenda unotsvagwa vanondipa bonde rinonakidza. Saka ndo zvinhu zvikuzovabata mwoyo kuti vazotaura kuti ini ndiri kuvashungurudza. Ndakaendawo girlfriend ndinovarairwa vamwe ndaendawo kuma8 kana kuma9 ndosvike kuko ndovarairwa ndononoka kudzoka. Ava vanozonditi wanonoka kuuya vanondiona sendanonoka kuuya ivachirara mukicheni chirara kupedha. Alright. Hey, Timbo's right. Handina musi wandakamborara kana kusaidha handina. Asi murume haagari pamba kana mukatofonera kuvhireji. Kuchichena anenge ari kuvhireji rinonyura asipo. 2 months dzandakutotaura ndedzekuti akutoya kwachena. Kugara kwake kwese anoti richibuda. Awanike pamba pangu zhizha chikana chini. Bonde muri kundinyima. Handina kana musi wandakamboramba. Asi kuti iye ndine mhezi dzandinadzo. Ndodzandikaedza kumuratidza kuti azobva pamba 2 months dzari kutaura. Iye ndiye akatotanga kubva aona mhezi dzandakamuratidza. Ndikati ona zvandiri kuita mabi ako. Andite test wabva aramba. Iye ndoba akatanga kubva akipamba. Kusvika akundiwera kuti ndobva achichimba ndasiyana nazvo.
kusvika nanhasi handina musi wandakaramba bonde naye, asi kuti iye ndiye akuya achindirova kwaanenge achibva kuya achiya achindirova ndichimbobvawo pamba ndichirarawo kusaidhi kana 2 days ndodzoka pamba. Handina musi wandakamboramba kana bonde handina, asi kuti iye nguva zhinji anenge asipo pamba. Iwe handi kundirova kana mukadzi pamusoro inini mukadzi uyu izvozvi ndine mavanga yaakatondorova kuti izvozvi kufonera mubvani wacho vanafoni aita wandiri kutaura kuti amai vako nababa vako vanogara nayo akarova mumwe ndiani wezi nyaya yekurohwa yakaitika 1 day ndakarohwa achindibaya nechigero kusvikira ndizobudawo pamba nanatsa kuona ndotore nemasitafu chako chipa chimwe ichi chigero ichi chimwe ichi ichimwe chiri apa pamusana vakatondorova ndore kana mubvana wavo kana mati ndibvise ese baba yekurova achikuroverera right musuwo atanga kundirova atatanga kunetsana kufunga vakanzwa kuti nini ndine musikana wandofambidzana naye zvanga zvatotanga zvokuti vanga vakuraro pasi ncherera pambedha shuwa ndakavatora ini vakauya mumba manga ndiri ndichida kuedza kutaura navo kuti aiwa adzimai musikana uyo wamukaendera uyo makanonoshaudha uyo shuwa ndowandotasi wandofambidzana naye saka imimi chiregai kuti tese muno tiri kupopota pamba panapa tine mukwasha hazvina hunhu hazvina zvazvinogarisira mukwasha ndachimiro chipi makatanga kupopota shuwa mukwasha mutomona achimhanya chitiza pano pamba saka hazviiti tese uyo ari kutibata mubvana akazvitakura tiri kugadzire kumwana ava ndopa vakatanga kuramba vachipopota saka ini ndakutoedza kuva softiwo zvangu semudzimai wangu uchiti aiwa adzimai zvapera ndichitovasumudza chitoisiwo pamubhedha kuti anongo adzimai vanhu vangu vakabata chigero vanga vachichangobva pamushiri ndopakatanga kundibayabaya nechigero ndikati aiwa adzimai chirege kudaro shuwa vakatanga kundirwisa noise yanga yakutoti kataa mubhedhurumu medu imomo mubvana akazozvinzwa ari kusvika mubvana azouya mumba matairwisana tiri mubvana akabata amai akasvika pakuchema vamwana amai vekudenda vaitodarika unorodhi vakasvika pakutsambuka kuuya kutakanura vachitoti ko chii munouraya munhu kusvikira vamwewo vatozobudawo kutouyawo muvhiretaura kuti ava vaikubaira kuti watora tichebonde pamberi pamusoro pataitaura tichiedza kuti tiyanane sezvo mabe angu anga akagunda inini ndakazotaurawo navo kuti haadzimai zvinowanika kana une benzi nderako unaro pamwe saka pakutaura wataiteyo vaipindura zvavaipindura kusvikira inini pfungwa dzanguwo dzapanhu pokutiwo adzimai vangu ndakadai so tinogona kufara ininiwo ndinogona kufara sezvinandanongona shuwa ndakavasumudza ndikavaisa pamubhedha vakasvika ndiri pamubhedha ipapo ndopakatanga kundibaya nechigero kuti sei wandisimudza kundisa pamberi handisuda kugumana newe iwewe mhezi dzandiri kuitaidzwa ngo nechirwere ndakavhunza pamakaenda kutestwa makabatwa chirwere ndikati hamuna zvakanzi handinobatwa chirwere kasi ndakanzi chabatwa ndakati kana chabatwa munongoziva kuti inini ndindine musikanzo chimbomira tinzi kutaura kunzanzi makasimudzwa kusoka mubhedha matanga kubayabaya murume nechigero aiwa handina kuda avo ndakanga ndatovaudza musi wacho vari kutaura uyu vakandiruma apa ndiri kuona chivanda chemazuvakandiikati inini magariro andikuita panapo nezvitaura bhuku rangu hazisi kuenderana ini ndakurongedza ndakuenda kuma ndo musi wavakanditaurira kuti jaira rombe rako kana ndikatonobva kunorara uku nyange ndisina kugeza ndakabva ndavati imimi muri kubvawo kwa hamuna kugeza mauya kuma9 ezvinoinguva ndifuna dzava dziri kuma12 here kuti kana kuti 1 muri kubva kurara uku mwe murara neni futi imi marara pungwe muri uku zvinobuda here zvozvo mageza vakatondirumawo saka patairwisana papo ndandikabata chigero chete iwe inyaya yekuti chete vaitobayiwa nechigero nyaya yekuti ndandikabata chigero nokuti vaita nharo dzavo ndichiti aiwa zvamuri kuita hazvisirizvo ndokuningina kwavakaita ava kwete kuti ndakatovabaya aitoita zvokumanikidza kuti nyangwe ndichibva kunohuri jaira rombe rako ndozvaaitaura ini muchitoenda kugeza right murume wako unomuda unotonaye shovera padhuze pake ovha iwe chovhera padhuze nomukati
unoenda kunotsvaga mukadzi munoshaya bonde unogutsikana kuti anorwara nomwoyo asi munogutsikana kuti munaye kusvika murufu chaizvo ndizvatotoshuya uda kuita vakadzi vaviri here pfungwa dzako pavakadzi vaviri dzapo wezi nechito ndakashayawo zvane ndichidawo unosvika rini uchiteya mapende kusango ndizvandoda kuedza kubvisa kuteya mapende kuti kana yapamba handichamupinda bhizo nanoteya iwe mwana ari kuti pfungwa dzevakadzi vaviri dzapo nduye nayo kamboru inini handizvikwanisi nekuda kuti ndakamboitirwa chipari kwekutanga mararamiro andaiita neandiri kuita izvozvo handimbozvikoni. Une vangani nomwana nomukomana wako vana vangani? Ndine 5, mumwe wechi5 wacho ndiwana. Ndofesti murume wako? Ndakamboroorwa kwekutanga. Iye akawana wake mwana? Iye akaitawo mukadzi wakagara 3 years avava nekamwana. Vana vako vakura zvakadii? Vababa. Ngura ivavo wakaita naye? Wekutanga grade 7. Grade 7 grade 3 ni unomakore mangani? 34. Unochicha unacho bandine ndinongoro ndemumbe pamumbe mwechitu yarutaura ndakapawo mukoma wangu ndainoshandisa ndoda kubatsira ururwara tidzoka pamurao wedu wekuti uye ari kuda kuchema ukari kuchemera iwe barika usati wari kukwanisa urimi asi dombokuvanzira ona ndiki 34 years ya 2 years ende kuchengeta mweya miri kunonetsa pauriwe iwe chaichaya usati wakuzvichengeta kuzvichengeta chezvakuchai iwe pauri taura usati wakwanisa kuzvichengeta une imwe nguva yekuti kana muenzi wako akaita svomba kana ukaita ungaite vaenzi vanogara 2 weeks vanhu vako iwe hausati wakuzvikwanisa uda kuti undinzwa mhezi dzaunoti uya ane mhezi dzaari kuti nemhezi dziri ikoko here adziri mumasaidhi chii chaukuramba kunotestwa katauriro ndiri kutaura newe chii chaukuramba kunotestwa handina kuramba asi kaaporochero kakandiita unobvuma here nhasi mudare mamambo kuti mambo wako tienda kunotestwa nomudzimai wako munoenda dai time yanga ichiripo ndaienda newe kana kupa drive kunotestwa nomukadzi wako anewe murufu ndaifundidzira kuti zvangu dai wambomira zvokunza wozi ndikutarisa vana vawina unokwati tokuenda noupenyu unotadza kuvaendesa kuchikoro varanga vaenda kuchikoro ndikandimbokuudza ndaukuudza zvoita upenyu kuroora hausi kuroora kana kuti kurima foja asi dhigiri roupenyu vanhu mese munoti zvinhu zvirikufamba zvakanaka tikurima foja chitikutifamba nekuti uona tumari tofoja ukatarisa iwe uri kuwana 5000 waona 5000 kambani iri kutora zetoti inokutora 2000 wanzoka iwana 3000 chamutosenza hapana vana vakaenda kuchikoro vanokubatsira upenyu kana kurana ministry yachiyokurima yeagriculture vanokuchengeta usati wapfeka suti yakanaka pa upenyu gadzira upenyu hwako venhu vese vari kukuudza vese vakagara vanokufadza nokukuona uri panapa but hausi kugadzira upenyu hwako urikuenda musanga dzoka mumba mako ugare mumba mako mugadzire musha umire zvakanaka unoita zvakanaka ndebvu dzako dzakanaka iwe ukaita mari ukatisa ndebvu dzako iwe dzadzikaita nobvudzi zvaita se zvasiyana chikonzero bvudzi rako rakutsvukura kwete uno chirwere riri kutsvukura kwekuti harisi kuwana energy yakakwana mukadzi ada kuchengetwa newe uri mwana wangu unotora makore anakakusiya nayo unofunga unokunyika wazvinzwa otherwise ndikakusiya kana na 20 years paura kusevenza nemhuri yako baba naamai muri pamwe chete zvinokupa chimiro wazvinzwa unotuka mukadzi wako uyu anotiwo ukabuda pamba wabva kumugeza kuseni anokutaura kudzoka tiite bonde nokupfeka chete wabuda panze kuti anodheti dzoka tiite chi bonde
nokuratidza rudo. Bonde harina time. Ndozvatukura izvozvo. Bonde harina chi? Harina nguva. Even kana madai muri kumunda hapana anokuona itai kunda imo. Handiseki ndotaura zvandinoona kuti misha yevanhu imire nokuparara kwemisha yeimimika ndo mhirizhonga dzatukura pamudzimba kushungurudzika mudzimba. Chirwere chaanacho anongofuma akatorwa naMwari nenguva yake. Beta atorwa nechirwere chake kwete nokufunga kwako imwe. Andasi handisi kupa judgment. Ndoda kusangana nemusi wa30. Kuzvinzwa? Handisi kutoda kana sendera kumudari munhu. Ndongoda iwe noupenyu hwako. Wazvinzwa? Ndogara nomukadzi kumba ingomira kuenda kunze. Munoenda kuchipatara kuna mudzingo, munotestwa munya nemakadhi monangidza ine mama. Kusana musi wa30 unoti maakugara zveupenyu here. Patakakura ndikandikutaurire kudhara kumashure. Taipfeka matenda futi. Muchiri kuyayewa? Matine matenda futi aya waoneka nemasandari yataiti marikosa kudhara kumashure. Muona? Tikapfeka zvimwe zvimatrauza taipfeka zvibhere bottom so. Haunombozvipfeka iwe. But now upenyu hwatava nawo hwakanaka ukauna. Watinawo tikausenza unoita zvakaita se zvakanaka. Unozvinzwa? Mukadzi wako bisadhukini. Haisati yasaizi yogara musoro wakadai so. Hawadugirwa wakatenda kumasoro. Netera unzwe. Kwete kugerwa. Nyako kumasoro kwachiruda kugadzirwa zvokadza kuti kuenda kumasoro baba varipo. Kana ukasimuka ukaparidza sa mudzimadzibaba unoenda machichi. Madzibaba ipo. Ya. Shiwe. Munhu musadere amai vako vakakuimbira. Vakaimba iwe baba uchiparidza ufara. Ngemi dzichitera pachitsvaira. Akaimba ndofara. Ngiro zanzidzike. Iwe kura pakuna. Munhu waMwari. Ndiri kukunzwira tsitsira upenyu hwako. Wazvinzwa? Usatuke naMwari. Shoko raMwari musarinyadzisa. Mwanzo pfeka hako dhukumusikana. Imboenda mugara ndosangana nemi asada kupa judgment. Tosangana musi wa30. Apa kachikumbiro wamba. Tauti. Shuwa matsura inda zvizwa. But chinoitika ndechekuti mombe ana ichinetsa. Unosvika pakuneta pakukaidza. Kusvika pakuikoshera tambo. Tera unzwe. Nasi tera unzwe. Mese makamuchitera unzwe. Tera unzwe makamusina zivo mese. Kana naye anga asina chaanoziva. Mese ndakudzidzisa. Ava manje pamusipa ndiri kuti ndoda kuti mundibatsire kuti kana ndasvika ini ndakuita zvamataura. Vanofanira kuitawo kuti tigone kubata. Ndo zvandoda ndokwandinoda kuenda. Ndokwandinoda kuenda ufire unendisa. Ini wanzwa shona enda ndatatsura kudhara. Ndabvunza uyu kuti mezi dziri papi. Iwe ukandipindura ukati dziri musaidi. Dziri ikoko here? Haziko ikoko. Urikwanzwa zvirikutaura. Ndopano nyaya yese ndikutaurire. Kana tikapopotana tikaita sei? But tikasapanana bonde mumba mwamugari zvakaita sei? Zvakanaka. Wachinzwa mushonga hope futi bonde. Kana ukazorara wakadai sei unotokotsodza baba zokotsira. Vanenge vadya kodya chikafu chani? Chavo. Urikuzvinzwa? Unyatsonzwisisa? Mira zvakanaka mukomana. Iwe mupe bonde but tinoda kusakurudzwa zvakuitaura. Timboona mhosva yako yauinayo. Wazvinzwa? Chokutanga mande mangwana munoenda munotestwa. Wazvinzwa? Imi mangwana ende munotestwa toda kusangana musi wani? Hapana zvauchazvidambira. Tera uyu. Wakazvifuga. Fuga. Zvese wakazvigamuchira. But tiri kunotestwa kwakanaka. Ito kuti mazuva ano vanhu vari kurarama mwana. Hapana chauchamboshandisika nazvo. Unoenda naye iye. Wazvinzwa? Vana ndoda kuti muchengete muri pamwe chete. Zvakaoma hama dzangu vana vanokurira unherera. Vana vakaparadzana ka. Zviri nani kuti munhu muparadzane nokutorwa nani? naMwari. Kwete kuparadzana nokuda kwechimwe chinhu. Iwo kuchechi kwenyu kungotsu kumutsiye sinyeye kungosiya vakadzi. Siya. Nduku andichataura iwe ndakutaura chechi. Iva ino mukadzi mumwe chete. Kita vakadzi vakatoto asi degree. Ende vana vamuinawo ndiri kuti ini. Ndoda kutaura mese vabereki muri papa. Nyaya yekuti yakuri mafoja kuti angokura kuti mafoja akasiyana aende kumurume. Haisi kosa hama dzangu. Vana ngavaende kuchikoro.
kuchikoro kwakanakira kuti vanoziva kugara kunoitwa panyika nevamwe. Mazvinzwa? Kodai kuri kuti pasina mafoni akazouya manje so Telegram yainyorwa sei? Ndine urombo tosangana musikana. Ukaita zvakanaka ndichatsvaga chandinokupa kuti uri munhu akanaka. Ndakutanga zvivata kusvika kubatana. Chivataura kuti madzimai hatichedai kumba zvataura mambo Mazvinzwa. Vaudzi. Adzimai ngatichedai kumba zvataura mambo Mazvinzwa. Pamusoro ndatikambotsinirwa pamusoro pamena kuti vazogara kumba kwamai vangu vabata kuzvomushonga kuda kuita. Saka tinoziva kumba kwamai vangu havasati vakuita kumba pamusanga dare rikanga ratokwirwa rakwirwa dare ndipo vakanetsana abva atora kuzvomushonga. Amai vakazohaya mudhudhu anotakura mwana wangu ndobva vazoya kunasheya menesukari uyu ngaasadzokera kumurume kuti nyaya yabva kudare ndipo achazodokera kumurume. Chimbonzwa yega yataura yakava yega shuga. Zvandotaura pano yakava yega shuga inoti ikapera kuti hadi tinotenga hakuna storage. Ndotaura ini inzwa zvanditaura kutaura kwandikuita muno handikuziva asi ndinokuda kuti mwana wangu kugara munyika mangu asi ndinoda upenyu hwako. Ndoda chiedza muupenyu hwako usaende komwa mushonga kana zvakukunda unoenda kumba kwaamai kana zvakukunda unoenda kumba kwani asasi kuziva kuti ndakwa imboenda kugara ipapo kusvika musi wa30 udzoke pano. Naiwe unozviziva here kuti akafana mushonga zvinonesa kumuiga kuchechi kwedu? Ndatotomurasa. Saka uita zvokunamata rega ndikukudza zvinoreva nyaya yekunamata inoda munhu zvinhu asamushungurudza. Chii chinotarisa kuti kana mukangoedza nguva dzokunyengetera mungonyengetera munhu pamwe chete kuti saka marwo pakati penyu? Chine chinochi pakunyengetera pakunamata kwomunhu sitine chinyengetera zvokuwaka musha. Saka wakanzwawo shoko rokunyengetera zvokukumbirira zvimatambudziko paupenyu hwako munhu yeye kuti upfugamene anozonamata. Chitera kuti dambudziko rangu zvarinozana kuti girlfriend zvarinoita rinofona kudarika mukadzi wapa. Girlfriend rinoti mamuka sei nematombo tamboona nakusei na8 na9 mamuka sei masikati maswera sei pakuenda kugeza rondibereka kondishambidza pamiri wangu pete rinogeza hapana parinosiya nokuti girlfriend. Asi tiri kuti yeye ukamuitira izvo zvaanodaro futi. Mazvinzwa? Ndoda kuti munogara zvakanaka takamirira nguva yaMwari. Wazvinzwa? Pano pandokumbira pangaida kukumbira padzepo kuti zvimwe zvezvamataura izvi vakazviita vanenge vakuovateka shuwa girlfriend but pasara pamwe chete pakutaura kuti aiwa regai ataure neni ndo basa rangu. Regai ndikuudzei varume, regai ndikutaure inini ndo basa rangu. Chinhu chandinokumbira chekuti manzwa vachiti inini vanoti ndakanonoka kuuya pafungwa dzavo vanoti ndibva girlfriend vanobva vanditi tanga waenda kunogeza panokuti vati nesa mvura chienda mogeza. Saka izvo ndizvo zvandinokumbira kuti kana ndasvika ivo vasingagutsikane nemafambiro andaita ngavamwesa mvura yavo ndoenda kunogeza. Saka ini chamuri kuti hichi ini ndinoda kuvaka misha yevana. Ini ndiri kutiwo kufambawo kwababa, kufamba kwababa kuno time. Kufamba kwababa kuno chi? Kuno time. Baba anonzi baba hafani kusvika kumba na 8 o'clock. Hafani kusvika kumba na 8 o'clock watononoka. Baba unofana kusvika kumba rimwe zuva vhara huku. Rimwe zuva taura kuti raiwe haugone kuti ukapinda muchenjausi wotaura adzimai kuti komasiya nependi renyu wana. Haugone kuritora. Ndikubvunza iwe haugone kuritora upindi uchienda naromba. Rinofana kutokufadza uchitaka kuti ndo ringavate rine mahesi. Azvifadza. Saka panguva yakakura. Wazvinzwa? Wanzwa zvandakutaurira? Toda upenyu hwakanaka. Ndapedza ne. Musikana wanzwa zvandakutaura? Ndokukumbira kuti shungu hadzina kunaka. Wanzwa? Wazvinzwa? Kuna chimwe chimbo chamunoimba kuchechi kwenyu chinoti mweya wangu wamanikidzwa. Wazvinzwa? Regerai vanokutadzirai. Kana uchitinzwa tosangana musi wa30. Wazvinzwa? Vana ngavaende kuchikoro vana ngavachengete.
Taurisai papa vana. Vana ngavaende kuchikoro, vana ngavaende chinyarara iwe. Ndikutaura nababa, vana ngavaende kuchikoro. Regai ndikuudza kudhara mazuva ano kungoti kunetsa kuita. Unoziva kuti nguva taenda takanga takaona bhaisikopo. Bhaisikopo takaona kaizvo. Taenda kuno bhaisikopo tichionana mukadota mairani. But vana zvavanoita umwe mwana arigona kukura kukapakuita muchakuchembera harare chakasingaitisi asingaisi inyaya iti unoreja tinaye vabereki vedu vana ngavaende chikoro vakomana vanoona zvakanaka wazvinzi pamwe handina kuzoti vana vasikuona ndatinini vana ngavaende chikoro vana anofanira kutakirwa chikoro achina nelunch yatengwa nadhete achifara kana ari mazoa achichinja achidii ngavaono rimwe ramazoa kuti zvavomo vanotakura mangai zvinoitika upenyu idova ende zvigumbuso idova ndapedza dismiss next case